Wapedza zvako kuuraya ndipo paunoita sober wotanga kuzvibvunza kuti saka chii chandaita. Apa jeri rinenge rakakumirira, nerimwe rutivi ngozi inenge ichiti pedza jeri uye utiripe. Hama dzese hapana anenge achakuda. Ndinokumbirawo kuti ungonyoro mucomment section kuti rest in peace kuna Evelyn Michelle Katakwe nemwana wake uyo anonzi Tawanda Chibvongodze zvakare. Muri yeZimbabwe ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano zuva nezuva. Ndadzoka zvakare nenyaya iyo inoshamisa uye iri nyaya inotyisa. Muzuva ranhasi nyaya yandadzoka nayo inyaya yemurume wekumarondera anogara iye mumusha unonzi Nyameni suburb kumarondera uko, anoitwa iye Ezekiel Chibvongodze uyo akauraya mukadzi wake anonzi iye Evelyn Michelle Katakwe ane makore 26 ekuberekwa nemwana wavo anoitwa iye Tawanda Chibvongodze ane 6 years dzekuberekwa. Avo vakaurayiwa nemusi wa 21 July 2024 unova iwo musi weSunday. Asi chikonzero chacho hachina kunge chazivikanwa kuti Michelle nemwana wake vakaurayirwei naEzekiel Chibvongodze. Roja rinogara pamba apa paigara Ezekiel Chibvongodze richitaurawo nevemapepanhau anoti akanzwa iye Michelle achichema achitsvaga rubatsiro achiti ndava kuurayiwa, ndiri kubayiwa nebanga, ndinokumbirawo mungandibatsirewo. Asi roja iri rinoti rakaenda richida kuzama kuti ringe richibatsira Michelle asi zvakashaya basa nekuti dhoo rainge rakakiyiwa. So zvisinei, roja iri rakaenda pama-next door kunoshedza vamwe kuti vauye vabatsirewo mukadzi uyu anonzi Michelle airohwa nemurume wake zvakaomarara. Anoti achidzoka ikoko akaona Michelle achibuda mubedroom muya achifamba, asi airatidza kuti ainge akuvara zvakaomarara achibuda mumba. So muroja uyu anoti paakamhanya kudining kwaMichelle achida kunoona kuti mwana aiva sei, akaonawo mwana akarara nedumbu akabayiwa nebanga pamusana apa. Zvinova izvo zvinhu zvakamushamisa, akaridza mhere akanoshevedzawo vema-next door. Asi anoti ari munzira kunoshevedza vema-next door akaona Michelle akarara panze 10 meters away from the house, achiratidza kufenda achifemera kure kure. Zvisinei, zvinonzi izvo Michelle akatsvagirwa mota kuti ange achiendeswa kuchipatara, asi yakanga yava too late. Michelle ndiye sarai nekuti akanga anyanyorasa ropa rakawanda munguva dzaaibayiwa nebanga nemurume wake. So muri yeZimbabwe inini mubvunzo wangu uri pakuti munhu anenge anyatsobatwa nemweya upi unosvika pakuti anouraya mai nemwana panguva imwe chete. Nekuti wapedza kuuraya kudaro ndipo paunoita sober wotanga kuona kuti saka chandaita chii. So muri yeZimbabwe ngatisanganei mucomment section tichimbozeya nyaya idzi dzevanhu avo vanozosvika pakuuraya vakadzi nevana kuti vanenge vambonyatsotadzirwei. Zvimwewo vakadzi ndo vanotadza, asi kana matadzirana regereranaika, nekuti upenyu hwemunhu ndiwo hwakakosha pane kuti unosvika pakuuraya wosvika pakuenda kujeri uku ngozi inenge yakakumirira. Hama hadzichakufarire nekuti dzinenge dzava kuti waunza ngozi mumusha. So muri yeZimbabwe ngatisanganei mucomment section.